This is a sad story. Imimi maono danonwa akakumanikidze chiti munoshandisa protector mubvunzo wangu pindurai mubvunzo mari ko ndakataura nawo kuti vasakurovei mambotaura kuti baba vachinzoda mwana munovapa bonde baba iwe unopuwa bonde uyu mukadzi wawo chingani unaye wechitweru right amai vakapinda chikoro chikoro vana kasvika vakadzimana iti vakaita 6 years vachirara pasi njira pambeda vachivanza kana vakarara pambeda vanorwara regai ndikudzei matare edu ndeechivanhu naye ndirozvo toda kuramba tichiatera. Ndakanga ndichiona ndichitarisa kuBritain vachigadza mambo wavo King Charles vakanga vachiita tsika dzavo dzemunyika mavo. Ndinoshamisika kana tiri kunoku tikaita zvedu zvechivanhu munozvishora. Inini kunoku aka ndokanonda kaasekuru kanozikanwa munhu wese mukomana wese anokaziva ndirozvo. Ana amai munoziva zvamunoita kana muchizogarapo munoita sei? Munoita sei namai? Muchikora muzura handizozvo kasi azvisi zvamunoita kumba kwenyu zvamunoita muno. Tinoda kuramba tine tsika dzedu nyangwe muchiti dziri primitive but ndo dzinopa kuti tiidentify semhuri yekwabushu sevanhu vatema vomuno muAfrica vomunyika yeZimbabwe. Izvozvo zvizivei baba. Ichi atezvara ichi kana mazoenda munovapa but mazana achichadiwa because tinoda chakatsitswa nemari. Ana atezvara vagute noizvi vanoguta nemari pamusoro mapedza kuombera noizi chinyararai nodai amai avi vachindishungurudza mudzimai wenyu mudzimai wangu zvokuti andiri munhamo naamai vamunoona kubagira zvakanyanya saka nhauraimwe kundinetsa ndezvekuti vakaita 6 years vachirara pasi njira pambeda vachivanza kana vakarara pambeda vanorwara zvakatobveresana kuchipatara nyaya iyoyo. Saka nyaya ipo ndezvekuti andisana kuchipatara vakafane zvakaudzoona nese pakamwechitamba zvavo chimana ndobva vasiya. Saka kubva ipapa ndanga nokurowa ndozvandakakwira da kuti ndanga nokurowa kuikweyo imwe nyaya vakataukatiimba yavakuisa ndosaka zvikunetsa. Saka ndosatibhenekiseipo apukuno munodindanzo munogara ukubaba togara shamba good man kumusha kwechako ndouri kumusha kwandobva kutanzania asi ndakazotara kutanzania mava muZimbabwe handi asi kwamunogara kuna shamwari here panova mukambotora shamwari dzenyu kuti kakomana zvidwakere zvapapa zvandionisana shamwari ndakamboenda kati inyaya yako yaindimboigona zvinotoda kwabushe ndokwainotopera nekuti kwabvira 8 years ichiriwa zvakanaka amai zataura murume wenyu mazvinhu taurai chii nyaya yavanokutaura iyi ndasi watowedzera zvinhu takatoenda kwasabu siti rwemaini zvinogara asi dzerinyaya dzitomakumaini takatozoona vakaenda kumusangano ndakavati muchere musangano akaita nebasa akaita musangano vabva vaenda kumusangano vaenda kumusangano kuye vakapera dzinenge 3 days vakazouya vamwe vanogarayo isavamawasabu kandi ambuya munondiziva here ikati muna handidesei handikuzivei kandi ndinondadhana zvisabvoi isavamama ndikatiwa muisavamama zvikanzii zvikanzi mubudiwa kudai muswe chitatu akati penyu panama ndikati kana vari ari mangu munoda ndinoita sei ndovamangana kuti nina chitatu chie chasvika aenda kudara uye kudara nemasabu ndovatasvika ava vakasvika vakadzi ndiri kuda mwana ndinoshungurudzwa varikuda mwana wei
kubva kwamuri. Wakati ndinoda mwana zvikanzi ndinoshungurudzwa ndinonyimiwa konde ndikabvunzwa inini saka hamai zvekutaura baba ndizvona ndikati inini chekutanga nyaya yemwana yavari kutaura ivo havatorida kana mwana munina wavo femili yavo yese vanotaura kuti havana kana chii havana kana mwana pavari vapa yavari kutaura kuti ndinorohwa ndinoshungurudzwa inini zvokurwa kuti ndakatozwa dzosera vakanditora 2016 vanditora 2016 nofunga ndakazwa 2017 kubva pavakanditora handizwe peya unotambira kunaini handiziva aiwa tangai matsanangura vati baba ndinorohwa chaizvo namai ndo zvandida kutaura chimbosiyai zvotei nyaya yekadhi yakaitika musi wacheyoyo ndikati imbondipaiwo chikadhi ndinotengawo murudzozvo mundipawo kadhi ndinotenga vakati andinokupa kadhi ndobva vakutyora chikadhi rekubhengi yedu ndikati musatyore kadhi sekurariyo ko mukutyora kadhi inini kadhi kana pini yaniti handitorizivi ndobva vakutyora kadhi yedu ndobva ndakutovabata ndikati musaite sei musatyore zvenyu chikadhi ndobva vandibata panapa ndakati sekurariyo kumakutondidzipa nakutondikuwadza zvikanzi ida kukuratidza ndakukurova ini handite zvekutamba nevakadzi 11 vakafanana zvaitokurova ndakaiwa hazvisi zvokurovana kana musingade nekadhi renyu ingogara ine kadhi musaite sei musarityore ndobva vandibata kundikikiridza vandidzipa vandibata ndobva ndashedza mumwe muzikureda anogakuseri ndikati amai hepi ndopa vakandizvuzvurudza amai hepi vaivabva vauya zvikanzi sekurusiyana mbuya kochichaitika ndobva vakundizvuzvurudza ingaiti pane mastepsi so vandizvuzvurudza pai patadone iyo ndobvaenda pasi ndopa ndakazova unongozova unozodzosera ndopa ndakazovagadzira vanhuaarovawo akabva zvino ndinovakurira ndokurwa kwandakaita navo makarwa kangani kaviri 2017 iyoyo pamwe pacho ndaitotaura ndichazova nyaya yedu ndichitosvika mapureti ndichitotaura navo vabva atora chisimbi vabva vandirova panapa babeta chibundu panapa vatandicheka panapa handina kuvadzosera nokuti pavakandidare papo vakazochinjirira vakati anoti akandirova ndiakanditanga apapa handina kumbovadzosera ndoba ndatakura chisimbi chiyereka ndikenda nacho kumanina wenyu pamba navamwe vanonzi amai mafroza vachitosvika mapureti amai mafroza vakati makubhenzi mukuitirei kudai munoona munhu isimbi here kuroisa munhu ndoba ndatakura chisimbi chiye vandivakabamini svika bamini vantu varikubasa pangakana ameni ndikati nini amenda kupolisi tingaswere muno naye mama mauya nanini ini mauya naniwo mauya wega tachikumbira kuti vanina venyu vave vagare kuseri kuzi vanogona kutibatsira ane mwana panze kana kutobudisa mbudzi amungarovera amakurire alright amai sorry ndabatira nyaya pakati asi ndikufungidza ndikuroibata inyaya yekurovana ndizvozvo kushungurudzana amai pamusoro yamai mira yamai ndiyakuedara nditi ati amai avanondishungurudza vanondirova zvibhakero zvawanda ndozvataura murume wedu ndosatoda kuti mambo vazinzwe kuti vanga vasima muno papira makarohwa kangani naye baba kakawanda kasi mukaziye muchi kumuda mari ko ndakataura nawo kuti vasakurovei aiwa ka
handi mauya kwamambo kuti mupotere mawazopotera tazopotera Simile- Anditaura kuti imba yakakurisa anzi saka inogarika sei imba yakakurisa imba ipi iyoyi yakakurisa inogarika sei Alright. Imba madziro here. Mambotaura amaya mambotaura kuti baba vachinzoda mwana munovapa bonde baba Ndinovapa. iwe unopuwa bonde unotonera makaseka monyararaka makaita musuno ayo mira yamai ndikaita maronda ndotongopedza kana shungu kana kuti gezi rochitatu saka vanoda kuone vanenge vachionda kuti kana patakatonga pasabhu vakatoraiwa kamutaurora bodi vapadhuze iweyo zvitaura mukazvishuwa here kuti ndikiri unenhengo yakakura vakatobvuma vakati ndovakadzi 11 vakaenda nenyaya yechidodeyoni Ndiyozvo here zvitoro nhadzimai. Shamari uyu mukadzi awo chingani unaye wechi12 right chii chinoita kuti uri kuitira kadzi 12 vese 12 varangokurova chete vamwe vakaenderei ndizokubvunza nyaboni onderaita sei varikuti imba yakakurisa ndozvamataura no ndazvinzwisa pashona vasavandati ini mukadzi kurova pashona aya pashona ndazvinzwa ko machidi kungoitawo kamwe chete kumumba wapanguva yekufema bhera timosiyana mutsvaga mochi 13 Oenda futi. bhera nongorarama ndiri bhashoni nekuti amai achandiuraya kokani wakuda bondi iwe uri bhashozi ongogara ndakadaro mira yamai Ndinzika mai. wogara kana kusvikira rini aiwa bhera kurarama ndiri bhashoni nekuti kokazoona nembenembei yakachena chena yakabata mushemushe ichipfuura hauzomuti hoya wopfingwa wote uchi 13 ungogara usina mukadzi uchingotora uchisiya mazana azviti andanzwisisa Nyaya yataona yokuti mamuchida mwana. Pavakadzi vese vakaenda makamboita mwana here vakadzi vese vakaenda. ndakaita mwana mumanzi 1. Pavakadzi 11 vese ava mune vana vangari navo. ndine mwana wana ari mumanzi mwana chibhegi alright amai muri monyu mamuchiri kumudai munoida amai avo ndatoona nyaya yacho nyaya yekuzviprotecta saka faita yaingamborega kubuda mani makore mangai muri mesi 8 years hamuna mwana mesi kumushando kupi nami ndikufunza kuti nyaya ida kutaurika zvakanaka handifungi kuti zviri apa izvi uyu yeye ndakutoona kumwe muono anorohwa zvake ana atembo kasi pakurohwa pacho akurohwa munhu achizvipawo defense amai akurohwa kakawanda but iwe unorohwa kabodzi kakuzvipawo defense andizvozvo katisadzitsvage common ground yokuti baba vaonawo bonde ravo kasi vachinzwisa kuti mune problem handi mune problem imi kutoziva mune problem yenyandi imi mune dambudziko imba yakakura imba yakakura kana vaona kuti yakakura vanosiya vanotsvaga vamwe vogara pasina kura imba taurai amai sabhuku vakataura kuti imimi munoti hanzi bonde kurida padhuze padhuze hazvisiri izvo beni anenge atine maronda chitaurai kuti pasvondo mungadeokangani vakati ndakatatu svikati pamazuva api vakati mandi chitatu nesatadzi izvo zvindo zvatikuita asi ndakashambisika futi wavaikuno kana pasabhuku vakanzi kana zvisina kubveka munodzoka havana kudzoka
Asi ndakubvunza pamazuva matatu aya mune maporera. Vakungomanikidzira kana iko ukasabvina kataura. Ndine ndisina mbopona. Ndaitombogeza nesauti kana ndaenda kuchipatara akageza nesauti. Pamusoro wemama. Alright. Sazi chimwe chinhu vakanditora vari mugera vanomwa mapirizi. Pamusoro Kutwara kwatinoita zvirwere. Nemunhu anomwa zvinofamba sei. Yawo yataona chakamira amai nechechihambo yairi kupoti varamba vachimanikidzira pamusha uko iye kuti amai vari kuti vakatarisa kuti ko takavhara musha iri akuru ndonyaya kwetoti hausi upenyu hwavari kurarama upenyu hwahoma but munhu wekuti akungoshingira ikoti ko takabva pangu ndichazoenda nogara kuko nemaonera ataura pamusoro chezvo amai ava sezvakativo vanoda murume wavo murume wavaona ivo vakaenda kunoita nezveutano. Pane imwe ringi inopfekedza musoro munhu anenge akadaro zvinoita sepiri zvinoti zvaveruka kuti kana pane mumwe anoshanda kuhealth ya ndiri kuzvinzwisisa kasi ndiri kuti taipi yavo kuona iyo inobvuma here unganzi dya sadza iwe uchi unatonzwa kuti asanda guta unzi gumirapo babangu Chaemaprotector vatoramba ndakupewa mapirisi yakanzi chidzirai mapirisi asi musoro ndakatonza paredhiyo achitaura kuti kudzirai mapirisi ega ega hazviiti unotogona kutobara chirwere ndoda kuti ndishandisa futi maprotector nemapirisi yayo baba vari pamapirisi dambudziko alright hatinoita zvakawanda dambudziko rakaita amai vakapinda chikomba chikomba ndipo ndakasvika vakadzimala iti saka pakadzimala iti inini pandakazodzoka kana mbuya vaenda mbuya pamureva mutemo tinoita kana mbuya vakaramba kudhumire kwasha hafana kupinda apo ukanzi vaita tikatomutonga kwamai gura kwamai mari ndozvakaita kwana amai saka ini mari ndavanogara chatora saka hapori saka ini kwandiri manje inogara ndiri paproblem saka ibveda kuti imba itongosiyana nai mukuru ndaasingada kupinda mune zvakawanda mudzimai pamukatora makamuudza kuti munomwa here makamuudza makazvitambira zvakadaro havana kundiudza mambo ndakatova katonditora ndikatovabvunza ndikatonetsana kumba kwavo nesvika kwavo ndikati mimi inini ndida kuziva mazuva ano kune zvirwere inini handisi murwere imimi toda kuzivana panyaya tiongororwe panyaya dzeutano tiende paklinika apa tiongororwe vakati inini ndikutotyira iwewe pamwe wewe ndo ungatova murwere ndikati aiwa inini kutotaura kutoona kuti ndiri right makadhi angu iyo ndoka ndichitoenda sei ndichitonoteswa ivo vakanditi inini handisi murwere tatochiita ndichitota pamwe muya angu zvitopadari ari right semunhu anotaura kudaro ndobva ndaakuzwa kuti aiwa handei kuchipatara paklinika apo vakandidati pamaina apabvume kuenda kutarisa munhu asina kunyoreswa ndobva vakasvika muzukuru wangu nehanzvadzi yake tichitonetsana nenhau yekuti handei kuchipatara uyu ndopaakubva tamutsanangura uyu ndopakati atedza panokunyepa izvozvi endai ndobva takaenda tichisvika kuchipatara ndobva ndakutsanangura zvai mabheri haune here iwewe zvandinono pakabudiswa chakadai tonokushamba godmai pakabudiswa chibhuku chakadai chikantonosungwa mabheri enda unogara nemukadzi zvakanaka maprotector enda inoita sei unodzike tikagara dambudziko riripo ava vagara nema saka imimi this is a sad story imimi maona kuti anonwa akakumanikidze chiti munoshandisa protector vakazopedzera varamba mubvunzo wangu pindurai mubvunzo munoshandisa maprotector here mazviziva kuti mukunwa munoshandisa maprotector here pari zvino hatichashandisa nekuti vakaramba ndakumwa mapirisi ivo vanonwa mapirisi erudzwa vanonwa yavo HIV alright imimi mamai mati munobva kwamureva kuvabereki vachiriko baba hapana kwanzvadzi dzei kumba tikatendei kumba munogona kuenda musha
baba akatonditora kuti tigara munomushamba. Munopokuendera munomushamba. Ndaishanda. Munopokuendera munomushamba. Kana mabva pamba ku. Amai vangu. Zacheme. Vana mapuranga vaita. Iwe mira iwe. Ndokuripisa futi iwe. Wakaipa stereki iwe. Garamuche. Wakaipisisa andiri kunzwa chitaura zvakawanda. Amai vangu vanoti vanogara munomushamba. Saka ndakutora nomwana ndoma kuzogara munomushamba. Saka ndaikushanda. Ashanda ku. Mushamba kwa mena ashanda ero. Yeah, mushamba. Hamsachena hiyo. Alright, chimbosumuka mugari mumashure. Asi vachisumuka gari namai magoda maonera angu anda kuti vasungu murume achishirika bositesi dzaagara naye vanoda kubhadhara ukachiwanawo kuti vanobatsira vako. Ndiri kufungidzira kuti vanochengeteka sei usana tambumi. Nokuti zvinoti kana wakabva ndiri kuona vasina pokugara pakanaka. Saka ndiri kufunga nda kufunga nezvavo. Chimbosumuka henyu. Uri mambara Shedzire vamwe. Wanzwa usaende iwe. Hata usika kupedza ngudu. Amai. Ndakachida kufunga. Asi ndamboona nemhepo. Murume mumuda. Necondition iripo iyi handisi kurambanisai. Ina handisi kurambanisai. Are you safe? Muri safe? Iwe shamai, unouyanga. Chandisi kuti mukadzi uyo abve pauri anobva kana andudza kuti iye akuda kubva. Number 1, iwe waiziva kuti urarama uri pamushonga. Hauna kuda kubuda muwako pachena. Ndoda kukuripisa iwe. Afana adya zvokumusha kwake mwana wako. Muzvakanaka naini. Muisirei mombe nembudzi zvinoenda kumusha kwomukadzi. Nokuti achamuramba izvo zvandakada kumhanya munomuramba. Aienda asina chinhu mukadzi. Apaswa chi? Chirwere. Isu hatidiwa navhekilesi kudaro. Ende mombe nembudzi ndatoisa zvishoma munodeya amai. Nokuti mukurarama mukondisheni irimo. Mati? Aiwa, handakubvunza nyaya yekukadhi upenyu. Ndiri kutaura zvepamutemo. Iwewe ndiri kuchaziva mabhadhariro. Vaisire mombe 2 nembudzi 2. Anotambirawo? Haasi kushanda. Iwe, unotambira keshi kamazuva? Wakangoita zina basa ndinoenda kuhuman resources. Ndoona vanhu variko vanotungamirwa naajamu. Ndizvozvo. Asi ndinde mukuru wenyu. Ndoda kuti tiwirirane. Mombe 2 nembudzi 2. Zvinobhadharwa sei? Tinoda mari icho yapo. Kasi mombe imwe chete nembudzi imwe chete zvinofanirwa kuenda kumusha zvichiita sei? Zvifamba. Nokuti hamuna mwana mese. Ende handinosi kuona pane intention yekuita mwana. Tikutobvisa mhindura muriwo ipapa. Saka ndinoda kuti mombe imwe chete muise $300, mbudzi $50. It's not enough. There's no compensation for zvinhu zvauri kuita kuno munhu. Handizivi ndikati hatigone kukompensata mwana uyu. Akubata zvakaoma. Apa 13 wakadzi achingoramba. Akagara nouyu uramba. Gara nouyu uramba. Ari careless munhu. Bhuru wako uda kuchekwa. Besides that, he's very careless. Muisire mombe tikaiti $300 hapazo taita. Muise $350 pamombe. $50 pambudzi. $400. Obvisa imwe mombe inofamba nembudzi. Unotaura ndazvitenga. Handizvozvo. Todaidza mukomana wedu ozoona zvoenda kwaMurewa. Kana kuti unoenda kuzvitengera kwaMurewa. Vanodzoka kudare kuno zvinhu zvabviswa. Zvinhu zvese zvinofanirwa kuti within the next 3 months.
wazwisisa? Saka $400 inoya kuno, mombe nembudzi zvinoenda kupi? Amureva. Pane hama yemukadzi here muno? Mazvinwa zvandataura? Mombe notsika inoenda kumusha kwani? Nembudzi yayo hadzi zvikotora zviri kudhara. Mombe nembudzi zvinoya pano zvemari inoita $400. Akaroora here? Hana mbonani. Alright, zvazvate zvandapedza nazvo. Amai, enda kuchipatara. Vanhu kana vachisangana pane mwana umwe mushonga, munhu waudzwa zvekuita. Pane medication inotorwa for 30 days. Kasi handizvo tinoshandira kana muchimboita maronda. Ipapo handizivi, but inofanira kuti ishande. Zvakuda utano pakudze. Makaenda pashambo, munoenda mese. Uya anotora kuti mapirizi ake. Pashamba mai, endai pawadzanai pahospital. Munobatsira. Kuti ndakabva kwamama. Handizvozvo, ndazitoya pachipatara. Mwaudza nyaya yenyu. Ndinoda ndimundipe pane medication inotorwa for 30 days. Inoshandiswa kana muchishandisa kana uyo asingadzivirire. Handizvozvo. Madamu murume wenyu morarama naye. Kana kwaita mhirizhonga munodzoka kudare kuno. Simuka ineji. Eno unosaina zvote murongo wako iwewe.